Afrika yedu. Haleluya. Tiri pamberi paMwari. Pambi kaNkulunkulu. Una masimba ose akatuma Paulo mwaje wa Afrika kuzozorodza vanotenda. Amandla wonke watuma Paulo mwaje wa Afrika ukumuza abakholwayo. Zvino mwedu iwe pano. Imoya yethu ibeli khona lana. MaAfrika yedu. Amen. Zvanzi pakupedzisira hama dzangu. Kuthiwa ekugcineni izihlobo zami. Iva musimba raMwari nemusimba rake guru. Kanini emandleni kaNkulunkulu amakhulu. MaAfrika yedu. Amen. Nokuti kunamata kurwa ihondo naSatani. Kuba ukuthandaza kuyimpi noSathane. Asi tine mumwe ari pakati pedu kumazuva ano okupedzisira. Pakanina kwethu kule nsuku zekugcina. Akakunda Satani. Wanqobayo uSathane. Ndiye Paulo mwaje wa Afrika. Paulo mwaje wa Afrika. Mutumwa wamazuva okupedzisira MaAfrika yedu. Amen. Salisi nsuku zekugcina. Ane izwi rakanzwikwa naJohani munguva yake richidaidzira richiti. Ona izwi elaziwayo uJohani ngesikhathi sakhe ememeza yasithi. Haleluya, Mwari wamasimba ose otobata ushe. Haleluya, uNkulunkulu wamandla wonke sekaphatha ubukhosi. Muranda waMwari Paulo mwaje wa Afrika mgora 1942. Unceku kaNkulunkulu Paulo mwaje wa Afrika nyaka 1942. Akadaidzira ari muchizarura achiti. Wamemeza esambulweni esithi. Haleluya, for God omnipotent reigneth. Haleluya, for God omnipotent reigneth. Haleluya, Mwari wamasimba ose otobata ushe. Haleluya, uNkulunkulu wamandla wonke sekabamba ubukhosi. Ndiye akanzwikwa naJohani munguva yake. Waziwa uJohani ngesikhathi sakhe. Ndiye ariko kumazuva ano okupedzisira. Okhona kulezi nsuku zokugcina. Ndiye watinoteerera iyeye bedzi. Uye esimamela yena kuphela. Ndiye watinotenda kwaari Paulo mwaje wa Afrika. Uyena nakhona esimamelayo yena uPaulo mwaje wa Afrika. Nokuti ndiye akatumwa naJesu kuti azorodza vanotenda. Uye owathunywa ngoJesu kuzophumuza abakholwayo. MaAfrika yedu. Amen. Apo akaona Jesu mgora 1946. Lapho wabona uJesu mnyaka 1946. Muranda waMwari Paulo mwaje wa Afrika anoti ndakaona Jesu agere mugore. Unceku kaNkulunkulu Paulo mwaje wa Afrika uthi wabona uJesu esemfini. Mugora 1946 ari pamabvazuva. Mnyaka 1946 asempumalanga. Akatarisa munyika ino saari kuuya kwatiri. Ebheke kulomhlaba lo enza ungathi eza kithi. Muranda waMwari Paulo mwaje wa Afrika anoti chizaro chakavhurwa ndokuona ndava pakati penyika ino. Unceku kaNkulunkulu uthi isambulo savulwa wabona asephakathi kwalomhlaba. Ndimire mumunda wakanga uzere nembeu dzaingodyiwa neshiri nemhuka nezvipfuwo. Beinembewu bezidliwa MaAfrika yedu. Amen. Muranda waMwari Paulo mwaje wa Afrika anoti ndakaona ndiri mumunda wakanga uzere nembeu dzaingodyiwa neshiri nemhuka nezvipfuwo pasina unokohwa. Unceku kaNkulunkulu Paulo mwaje wa Afrika uthena wabona ephakathi kwensimu. Insimu le beyina. Anoti ndakarwadziwa mwoyo chose. Uthi ngazwa ubuhlungu kakhulu. Anoti pakarepo ndakaona varume vaviri vachikanyaira vachibva mabvazuva. Ngalesikhathi wabona amadoda amabili bebahamba esuka empumalanga. Wakasvika nemumunda umo pandakanga ndimire. Wafika nalapho ensimini beimile khona. Ndokubatana pamwe nawo tichimhanyira kuna mambo Jesu. Sabambana nabo sahamba kuinkosi yetu Jesu Kristu. Mutumwa anoti zvino takaona gore ramambo Jesu raapedyo nesu. Wathunywa wathi sabona ifu lesele phezu seseduzane nathi. Takadaidzira tichiti Ishe ngaakudzwe. Samemeza sithi inkosi mayidunyiswe. Mambo ngaakudzwe. Inkosi mayidunyiswe. Kubva iye mambo wamambo akaramba akangogara pagore iro. Inkosi yamakhosi hala ihleli kule fulele. Nemusimba guru reushe hwake. Asemandleni wobukhosi wakhe. Nomuchirimemera chikuru chembiri yeushe hwake. Nobukhulu bakhe basezulwini. Mutumwa anoti shure kwechizaruro ichi. Umthunywa wathi emva kwalesambulo. Ndakanamata kuna Mwari ndichiti. Ngakho ngathandaza kuNkulunkulu ngisithi. Mbiri kuna mambo Jesu. Udumo kuinkosi yetu Jesu. Iye wamadzishe. Yena inkosi yamakhosi. Ndachitenda chiso chinondigamuchira. Yawubonga ubuso owamukela mina. Ruoko ruchandizaro masuo guru upenyu utsva. Sandla izongambulela impilo entsha. Saka ndaiona mbiri yokudenga. Ngibonile udumo basezulwini. Nyenyedzi inopenya nyamasasa yamamba kwedza. Ekhanyisayo.
uri zuva rangu Kristu, ilanga lami Nkosi, mucheki wavanhu vose, wena umkhulu wabakhulu bonke, iwe wakasika denga nababa muri vaviri pasina wokuyamura, wadala izulu wena nobaba uNkulunkulu. Ndinokupa mbiri yakapetwa, yakunikeza udumo olupheleleyo. Gwayana raMwari Baba ropa rine simba, Gwayana raMwari Baba ropa rine simba, wakasunungura isu pane zvakaipa, wazikhulula thina empini zethu. Kwaziwaika Mambo Jesu, siyakubingelela Nkosi yethu, nyenyedzi yaAfrika, wena nkanyezi yaAfrika. Rudzi rwose runokuchingamidza, abantu bonke bayakwamukela, rwati iwe uri tenzi, athi wena uyinkosi. Mauyazve muponisi, soze njalo msindisi, mashanyira Afrika, uvakashela iAfrika. Femera imwe wenyu nera pamusoro payo, futhi umoya wakho phakathi kweAfrika. Maafrika yedu, Amen. Maafrika, Hallelujah. Ndi Jesu akauya nesimba muAfrika, uJesu weza namandla eAfrika. Afrika. Simba rinotyisa, simba guru rokudenga, Amandla asabekayo, amandla amakhulu asezulwini. ndo riri matiri ratakapiwa naPaulo mwaje waAfrika. Ilo elikithi sanikezwa uPaul mwaje waseAfrika. Simba risingakundwe nenyika, Amandla anganqotshi ngomhlaba. Simba risingakundwe nerima renyika ino, Amandla anganqotshi namandla omhlaba lo. ndo simba ratina riri muna Paulo mwaje waAfrika. Yiwo amandla esinawo kuPaul mwaje waseAfrika. Maafrika yedu, Amen. tine divine power, Sine divine power. total authority yekurayira zvinhu zvichimira zvichisimba. Sine Maafrika total yedu, authority yokulayela izinto zisima ziqina. muranda waMwari Paulo mwaje waAfrika akati hapana chinoti pwe. Inceka kaNkulunkulu Paul mwaje waseAfrika wathi ayikho into ezokunqoba. Saka chekutya hapana, Ayikho into esingayisaba. ndokusaka tiri pano tiri vapenyu. Njengokuba silana siphila. Satani aisada kuti tisvike pano tichiri vapenyu, Usathane bengafuni ukuthi sifike lana siphila. asi nekuda kwesimba ratakagamuchira Kodwa amandla lawo sayamkela wona. tiri vapenyu nhasi tiri kurumbidza Mwari. Siyaphila namhlanje siyadumisa uNkulunkulu. Maafrika yedu, Amen. nokuti takasarudzwa naJehovha, Ngokuwa sakhetha uNkulunkulu. tiri rudzi rwaMwari wamasimba ose, Sihlobo zaNkulunkulu wamandla wonke. nokuti takatenda kuti Paulo mwaje waAfrika akatumwa, Ngokuwa sakholwa ukuthi uPaul mwaje waseAfrika uthunyiwe. nokuti takatenda mashoko emusi wa28 February 2020. Ngokuwa sakholwa kumazwi emhla ka-28 February 2020. Ipapo bedzi Lapho kuphela tafanana nengirozi. Maafrika yedu, Amen. zvinofadza ngirozi kudenga Kuyajabulisa ingilozi amazulwini. zvokutenda mashoko emutumwa emusi wa28 February 2020. Ukukhola amazwi omthunywa Paul mwaje waseAfrika eminyaka ka-28 February 2020. tisu takanga takamirirwa Yithi babasimele kuti size. maAfrika yedu. Amen. nokuti Paulo mwaje waAfrika achitumwa akatumwa ari oga, Ngokuwa uPaul mwaje waseAfrika asithunywa wathunywa ayedwa. nokuti wakanga ari kudenga achibvunzwa ndiani watingatuma, uroti wakanga wari watatu. Ngokuba ubeka sezulwini asibuzwa kuti ubani singamthuma. Mwari Baba naMwari Mwanakomana Mwari Mweya Mutsvene. uNkulunkulu uBaba, uNkulunkulu uNdodana, uNkulunkulu uMoya oNgcwele. Paulo mwaje waAfrika akati nditume ini. uPaul mwaje waseAfrika wathi ngithume mina Baba. maAfrika yedu, Amen. saka tinaye
sinaye. Pakapinda mzuva rakapinda varanda vakashandira Jehovha akanga ari oga. Lapho wangena khona edamini langena abasebenzela uNkulunkulu wangena ayedwa. Hapana akanga ari papa. Akekho beka khona. MaAfrika edu. Amen. Zvino kana wakuda kuedza kupikisana nemashongo emutumwa yokanga usiripo. Mawufuna ukupikisana namazwi owathunywa wena ube ungekho. Warasika. Sewulahlekile. Mimirazvi mishanu yemoto Pauro Mwazha waAfrika akanga ari oga. Emlilweni uPaul Mwazha waseAfrika wangena yedwa. MaAfrika edu. Amen. Akapinda ari oga achipindira isu. Wangena yedwa asingenela thina. Hapana munhu akasikwa panyika angagone kupinda murazvi mishanu yemoto. Akekho umuntu wadwalayo emhlabeni angangena emlilweni womlilo angatsha. Hapana munhu angagone kutungamirira vanhu kudenga kunze kwaPauro Mwazha waAfrika. Akekho umuntu angakwazi ukukhokhela abantu kuya ezulwini ngaphandle kwaPaul Mwazha waseAfrika. Ndiye ari kudenga, ndiye ari panyika. Uye sezulwini uye usemhlabeni. Ndiye watinotevera. Uye esimlandelayo. Batonga chitonga 65 Enokufara Inzene tsitsi dzako Utopano ose Maziule pandere Baba, nangwendere mutazi, enokore baba moyo, aseuya pandere, MaAfrika edu. Taimba zvakanaka tikati shendinzwe nokufara. Sicule kahle sisithi inkosi ngizwe ngenjabulo. Ndinzwe netsitsi dzako dzaunopa vanhu vose. Ngizwe nomusa wakho lo unika abantu bonke. Ngadziwewo pandiri. Mauze kimi. MaAfrika edu. Amen. Tsitsi dzingoendi pane munhu vose vose. Umusa lo awuyi kumuntu wonke. Dzinoenda pana vakatenda kutumwa kwaPauro Mwazha waAfrika. Ziya kumuntu wakhola kumazwi osithunya Paul Mwazha waseAfrika. MaAfrika edu. Amen.
ndo anowana tsisidzo dzobeni ivo vatola lo muswa lo nokuti vanotenda voga ndo vachapinda pazororo ukuva lavo vakholwa ekupela ivo vazongena ekupumuleni ndokusaka tiri pano kugadzirira zororo ikosi lana siyalungisela ukupumula timwe yedu igowane zororo nemusi wekupera ukuthi umoya yethu ithole ukupumula ilanga lokuphela ndokusaka tabuda kunze komusha njengokuba saphuma ezindlini zethu sisiza lana kuti tiye titaura najehovha atinzwire ukuthi size otsitsi lana sikhulume noJehova asizwele umusa atiitire onyasha asiyenzele usisi pane kutadza kwose kwatakaita kuona kwetu konke kuti Mwari kuti atiregerere uNkulunkulu asitetelele Mwari atipo simba rekukunda nyika uNkulunkulu asinike amandla okunqoba umhlaba nezvinhu zvayo nezinto zakhona tifanane najesu sifane noJesu Kristu maafrika edu amen werenga Muprofita Jona 3 verse 1. Jona unotumwa zveNinive vanhu vanotendeuka. maafrika edu amen muprofita Jona akatumwa kuNinivha naJehovha Muprofita Jona watunywa eNinivha noJehova akatya kuenda wasava ukuya akapinda mugwa kuti aende Tashishi wangena kusikepe kuti aye eTashishi asi Jehovha akaramba akaunza mhepo mugungwa inotyisa kwazvo kodwa uJehova wakwata wabuyisa umoya omuningi kakulu Jona akahwanda vanhu vakatambura uJona wazifihla panzi abantu bahlupeka akazoti varume ini ndindi nemhosva muno muchikepe wabachela bonke bathi madoda yimi nginecala lana ndikandire hangu mumvura niponzeleni amanzini akakandwa mumvura akamedzwa nehoko mazuva matatu waponzela emanzini wagwinya nenhlazi amalanga amathathu hoye kanomusvipira mhiri kweNinivha kwaakanga atumwa naJehovha ihlazi le yamkafulela eNinivha lapho bekathunywa khona uJehova maafrika edu amen werenga tinzwa Zvino shoko raJehovha rakasvika rwechipiri kuna Jona richiti simuka uende Ninive riya guta guru undoriparidzira zvandichakurayira kuti uparidze. Ipapo Jona akasimuka Ninive sezvaakarayirwa neshoko raJehovha. Zvino Ninive raiva guta guru rwendo rwamazuva matatu kurupoteredza. maafrika edu amen Ninivha makanga mane kutadza kukuru kwakanga kuripo eNinivha kube nokuona okukulu bekukona kwakanyangadza Jehovha lapho kwatisa uNkulunkulu ndokutuma Jona kuti anoriparidzire kuti vatendeuke watuma uJona kuti ayeshumayela kuti vapenduke maafrika edu amen kutumwa kwa Paulo mwaJehovha kuti vanhu vabve muzviwi ukutunya kwa Paulo mwaJehovha kuti abantu vasuke ezoneni vanhu varurame vavo vakanaka abantu valunge kuti vaende kudenga ukuthi vaye ezulini maafrika edu amen vanhu vasiye kunamata vaine zvifananidzo abantu vangatandazi izifanakiso vanhu vasiye kunamata vachifeva vachiita upombwe abantu vayekele kutandaza vasenze ufeve vasikhaukela ufeve vanhu vasiye kunamata vachiba abantu vashiye kutandaza vasintshontsha vanhu vateerere Jehovha abantu valalele uJehova ndokutumwa kwa Paulo mwaJehovha iko ukutunywa kwa Paulo mwaJehovha Afrika maafrika edu amen saka tauya pano vanhu takazvinyima kudya kuti ticheme pamberi paMwari sizinqichile ukudya kuti sizikalele pambi kwaJehovha mweya waMwari ugare matiri ukuthi umoya kaNkulunkulu uhlale kithi kuti tikunde nyika ukuthi sinqobe umhlaba werenga amen Jona akatanga kupinda muguta achifamba rwendo rwezuva rimwe akadana achiti kwasara mazuva 40 ipapo Ninive richaparadzwa maafrika edu amen Jona achiparidza achizivisa Ninivha kuti kwasara mazuva 40 uJona asishumayela asiyazisa abantu kuti kusele amalanga amancane iNinivha izobhikiswa saka tiri kugadzirira kuya kwaIshe wedu Jesu Kristu siyalungisela ukuza kwenkosi yetu Jesu Kristu sezvatakaudzwa nemutumwa waMwari Paulo mwaJehovha Afrika njengokuwa safundiswa nomuthunywa Paulo mwaJehovha Afrika achiti any time any hour asiti noma sipi isikhathi any day any week noma nini Jesus is coming to ruin righteousness uJehova uyeza kuzothatha abangcwele maafrika edu amen
Saka tiri kugadzira mweya yedu kuti iwane zororo. Siyalungisela imoyo yetu kuti itole upumula. Tichema kuna Mwari kuti takataza tiregerere. Sikala kunkulunkulu kuti siwonile sichetelele. Mwari tinzwire tsitsi. Unkulunkulu sizele umusa. Takataza tinzwire ngoni. Sinezono sizele umusa. Tinokumbira simba kwauri Jehova. Siyakela amandla kuwe Jehova. Maafrika yedu. Amen. Jesu unouya kwatiri. Ujesu uza kiti. Nokuti hana kutinyengedza unotida. Ngokuba akazanga akuluma manga uyastanda. Maafrika yedu. Amen. Nenge zvakanaka kuti chinangwa cherinosowe nhaika tikumbire vari muNinevha kuti vabude. Amen. Mavinzwa ka? Nokuti Mwari rudoka. Ungati wochirya nyama kuti unorya howe. Kuhle kuti sicelele lavo vaseNinevha kuti vapume ngokuba unkulunkulu utando. Nokuzorora pamafuro omweya mutsvene. Amen. Patsamba ya 28 February. Kuti abantu bonke vakole kuncwadi yeka 28 February. Nevamwe vari pamafuro akaoma. Zvakanaka here kuti manje abanye kunyima nhaika. vasendawo ewomile. Atikumbire vari muNinevha nokuti kwasara makore mangani? Mazuva mangani? Vatipelelani lavo vaseNinevha ngokuba kusele amalanga amatatu. Zvino munhu akaramba shoko romuti makarimhura angaponeswa here? Umuntu makana amazwi akamthunya ngeke asilise. Tibate pamwe chete nani nawo Kumele sibambe kanye nabo. Zvino takutuma hove takutuma chi kuti inovamedza siyatuma ikasi tashishi ndizvoka kuti aende kunyi Ninevha shoko ramwari etashishi. hove ngaivatore nokuti tate akanga aramba kubasa ravani akatanga zvake ngokuba uJona bekayala Afrika yedu kwakhe. ndo vhesi yavhura ndaifunga kuti chakomo chase kudaro Ye vhesi wavhura yona mweya mutsvene nhaika oyingcwele. zvino usantengeswa mashoko amwe kuti vanhu vagutiswe ndizvoka Kumele nekuti abantu ndo vasuthiswe. timu iripo yekuti vari kuBOT vadzoke nekuti vari kuenda Tashishi. Wakati musaenda hanzve vakaramba muNinevha vakati vaende hanzve vakanzi AK ndiye mukuru wenyu mese kana muri pachechi hanzve kuti administration ndiye akaipiwa pavinzwa here uyo akapuwa basa rechirayiro makapuwa basa reuchiyane kuti makatadze pakuita izvo Afrika yedu naye wakomana handakagovera vana vake basa ramwe namwe rake zvinomatanga zvakaenda Tashishi makakwira chikepe chisino chikepe chaida chaita uvhuvhu asi takumbira hove kwete inouraya inovati yavamedza inovaita matimbo yakafanira hanzve panapa kuti vaponeswe vazvizwa Afrika yedu Mwari ngaaite sekudaro ni Mwari wamasimba ngabate ushe shoko rakati haleluya for God omnipotent reigneth Afrika yedu hadi sitotoka nokuti isu tiri vanhu asi Jehovha ngaatonge uJehova kumele aende kwake ndo mari zoiri pakati pani peru makore atoverengwa only 40 days to go vari vake vacharwirwa vasana masare muchi vari kumire cheta panapa ngativaise muchi munamato ndizvoka kuti hove ivatore ive nani nekuti hove haina kumbopfeka namazino yaiva namazino asi vangomuti kwada accommodation nzvimbo ndeiyo kunamatira ndopatakutuma panizve vari ngatibatsire kudzai Jehovha Afrika yedu kuti Maafrika yedu wari Ninevha kuti vadzoke avaseNinevha kuti vavuyele wakaramba mashoko emutumwa emusi wa28 February 2020 vari Tashishi handizve wari kuTashishi kuti vadzoke lava vaseTashishi kuti vavuyele eNinevha wadzoke kumutumwa waMwari Paulo mwaja waAfrika mwaja waseAfrika Maafrika yedu amen nokuti kare tichiri wadiki waiti ukapinda mumbare ngokuba kudala sasebancane voti ungena empare mai wako akuda kukusiya waikuti gara pamusoro pebhegi iri umama wako asifuna ukushiya ubekati hlala phezu kwebhegi usabve apa kusvikira ndadzoka ungasuki lana kufika ngize ngifike ukabva apa bhegi rinobiwa mausuka lapha ibhegi leli zontshontshwa Maafrika yedu amen zvino Satani akabvisa vamwe panzvimbo dzavo uSatani wakishwa abanye bethu ezindaweni zabo wakada nzvimbo sina zera navo vangena indawo ingana intanga nabo saka ndo atiri kukumbira ivavo kuti vadzoke kuna Jehovha ivo sibacelelayo ukuthi vabuyele kuJehova wauye kuna Mwari wavo Paulo mwaja waAfrika vaze kuNkulunkulu wakaPaulo mwaja waseAfrika vatende mashoko emutumwa vakole kumazwi owathunywayo Maafrika yedu amen
nevachine mwoyo miviri nalavo vacabanga kavili vadzoke kumele vabuyele kuti vateerere Pauro Mwaja wa ukuthi Afrika. balalele Paul Mwaja waseAfrika Nokuti mukutumwa kwa Pauro Mwaja wa Afrika ndiwo mune simba. ngokuva ekutunyeni kwa Paul Mwaja waseAfrika iko kuna mandla. Vanhu veNinevha vakatenda Mwari, vakatara nguva yekuzvinyima zvokudya, vakafuka masaga kubva kuvakuru pakati pavo kusvikira kuvaduku pakati pavo. Shoko rikasvika kuna mambo weNinevha, akasimuka pachigaro chake choushe, akabvisa nguo yake, akafuka saga nokugara mumadota. Akarayira, akaparidza muNinevha rose chirevo chamambo nechavakuru vake achiti, vanhu kana zvipfuwo kana ng'ombe kana makwai ngazvirege kutongoravira chinhu, ngazvirege kufura kana kunwa mvura, asi vanhu nezvipfuwo ngazvifukidzwe masaga. Ngavadane kuna Mwari nesimba, ngavatendeuke mumwe nomumwe panzira yake yakaipa napakuita nesimba namavoko ake. MaAfrika edu. Amen. Anzi mwe nemwe ngatendeuke panzira yake yakaipa. Umunye nemunye kumele apenduke kundlela yake eimpi. MaAfrika edu. Amen. Tinofanira kutendeuka panzira zedu dzakaipa. Fanele sipenduke kundlela zetu ezingalunganga. Kuti Mwari ave nesu. Ukuthi uNkulunkulu ave nathi. Mwari agare nesu. uNkulunkulu ahlale nathi. Nokuti mutumwa Pauro Mwaja wa Afrika akati kudenga akupindi chakaipa kana chiri chimwe. Umtunya Paul Mwaja waseAfrika wati ezulini akungeni okubi. Akupindi zvokurwara nechirwere chimwe. Akungeni okugulayo. Ndavakana wakawoga vanogara iko. Abangcwele kuphela bazohlala khona. MaAfrika edu. Amen. Saka tinomutenda Mwari. Siyambonga uNkulunkulu. Haana kuti vanzira pane zvose zvinodikana kuti munhu apinde mudenga. Asifihlela konke kufunekalayo kuti singene ezulini. Chinodiwa kuzvipira pana Mwari uchireurura. Ifunekayo kuzinikela phambi kaJehova uzihlambulula. Mwari anokupa simba ogara mauri. uNkulunkulu uzokunika amandla ahlale kuwe. MaAfrika edu. Amen. Isha akomborere kudzidziswa kweda Mwari ake Inkosi kusise kufundisa kwegama lake nini na nini.